God have mercy upon us. Makati muri yeZimbabwe ndinoitwa Vatsunga Butternut. Ndiri murimi ndogarawo kuManika Bridge. Nhasi ndauyo nebusiness randinaro randiri kuita. Ndiri kukumbirawo support yenyu. I know kuti January zvinhu zvakaoma. Saka ndangoyo ndichiti ndisapotewo business rangu. Ndiri kuita zvekuhaisa huku. Hadzisi kumbodhura. Ingori 50 cents pazuva. Zvatete chiita tinonyorerana pasi ma-hours aunenge uchiita sei uchishandisa. Actually zvikutangira pa 25 cents. Saka actually ma-hours 24 hours unoita sei unoswera nehuku yangu. Saka zvanende chiita ndezvekuti kandibhadhara ndinouya kuzotora huku manheru. Unondibhadhara ari makuseni 50 cents yako, unondibhadhara ari makuseni, then ndozouya kutimira padoka. Ndende chitira kuti I know vanhu vakawanda vanenge vaine pressure. Saka ukambofamba nayo muraini wodariko kumabhururu ako kana kuvanhu vaifunga kuti hauzvikwanise muna January kudyawo ngehuku. I know meme chidya makabeji eni nezvizvi zvamunenge mechidya, asi tiri kuti ndiri kuhaisa huku moisa vanhu pressure. Saka ndokumbira kuti mungondisapotwo. Ndiri kuda kuManika Bridge. Nhamba dzangu dzichabuda pascreen apa. Ndo business ratiri kuitawo rehuku kunoko. Tiri kuhaisa huku January zvakaoma kudai. Thank you.